you were born to become an answer to your generation. Yauru kwa accuse nekupa kusha yese wakatobere kwa kuti wabulise situation iyo. Moses was born in slavery to take his people out of slavery. He was born in slavery, but the mandate of God upon Moses is to take people out of slavery. So kwawaka berekerwa isi nyaya, chawaka berekerwa ndonyaya. All right. Environment nyaka kubereka zina nyaya, but God has a special reason concerning your life. Usati wanongedzera nekuwapomera mhosva tidende kabereka kwakarongeka dende kasvikira mhuri yakadai inzwa tese tinoda kuti dai tatiri ikoko, but kwatiri ikoko kune nyaya dziriko Mwari dzaakanoti you are the right person, saka vakatendera kuti uberekerwa muarea iyoyo. Okay, yeah. Saka baba vanorasa madhongi, mukomana anopiwa instruction nababa wakarasa madhongi. Komana ndokubva ndichienda unotsvaga but tora muranda muende. Ichokwadi kuti vari mumasango ese vakashayiwa madhongi. Muranda ndopa akazoti kuna so tadii taenda muguta kune munhu waMwari, there's a prophet munhu waMwari, tiende tononzwa ikoko kuti zvakamira sei. Uri kuonera kuti muranda haagoni kutaura kana baba vachiri kutaura muchiri kumba. Saka baba pavakamupa muranda, havana kumupa muranda, vakamupa advisor ane jaketi rakanzi muranda. Vamwe vanhu vopfekedza marong jacket saka usingagoni kuteerera nyasha dziri mavari newisdom dzavakatumwa naMwari to give into your life.